Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Kana vachinge vapotera kwatiri masahwira Izvozvo. Imhosva isu madzisahwira tisi tiri kurasisa vanhu. Tonokuudza machiri ekutenga. Masahwira tisi tiri kurasisa vapwere. Mhaka iko zvino ndaane dambudziko nevazukuru muno. Mumwe anouya nemukwendo wakadaiwo machira. Poshi hauti mudzimu wose unoda kukumirwa semombe yedongo. Ngatimirirei kuti munhu watataura kuti ane mudzimu, mudzimu wake uyi. Chero abva kumba kwake achitaura kuti ane mudzimu, mudzimu wake ngauye wotanga watariswa kuti mudzimu here kana kuti chii. Pane kutanga kuti haa muzukuru ibva waenda unotsvaga retso, ibva waenda unotsvaga ruvara rwedenga, ibva waenda unotsvaga guru nehanga. Munhu anoita nhawa yakadai yemachira kudai. Ih, machira ane makore mangani? Haa ndaanawo nguva yareba sekuru. Haa ndakamapihwa. Iri rinorevei? Haana chaanoziva. Iri rinorevei? Haana chaanoziva. Iri nderani? Haana chaanoziva. Iri nderani? Haana chaanoziva. Ane varidzi here machira? Haa neno sekuru ndakangopfekedzwawo kwaAsavia. Nekuti varidzi havana kumbouya. Zvapera kudaro munhu wacho wokuti wako wakamupfekedza machira iwewe isusu vanosvikirwa ngatimirirei kutanga tashanda kana munhu mudzimu usiri kubuda ngatitangei tashanda munhu mudzimu toona kuti mudzimu here chikwambo here ingozi here kana taona zviri ngozi nezvikwambo tobvisa Kana dziri nderekwa dzobviswa. Haikona kuti titurike muzukuru machira mumusha makazara ngozi, mumusha makasviba. Mangwana muzukuru wataitira izvi haana chake chinoenda mberi, anoramba achitambudzika, oramba achidzungaira. Ndopamunozonzwa vazukuru vakuti tanzwa nekufamba hatisi kupona. Ndakanzi ndine mudzimu machira zvese ndakaita doro ndakabika izvo kupi pamwe pacho wakabikira ngozi pamwe pacho wakabikira chikwambo pamwe pacho hazvichazivikanwi kunzi zvinyi inderekwa chii pamwe pacho machira aya haasiriwo kune mumwe mutoo wekuti ane munoona machira atakavaridza pasi aya rakasiyana nejira rakapfeka iri Chokwadi. hakuna mudzimu unopfeka jira rinotsvedza riri pasi iri Takariitira kuti sezvo paripo panogara vanhu, vakazotsvagirwa mucheka wedonje unokurumidza kuchenuruka. Svondo nesvondo ponzi paane jira idzva here dzaanhumbi dzekupfeka. Saka iri rinotsvedza, harikurumidzi kuchenuruka. Uyezve vanhu vanoriona vanoti idzva asi ane makore machira aya. Iri ndo rinodiwa redonje iri, iri redonje iri, jira rekupfeka remudzimu. Unoona mumwe munhu anenge aine machira anotsvedza. Ende uyezve dzinza nedzinza rine machira aro. Kune vemabvakuro vane machira avo asiri emuno muZimbabwe. Isuwo muno muZimbabwe tine machira edu emuno muZimbabwe. Unoona munhu wekunhingi kuMozambique kana wekuMalawi akapfeka mucheka wakadai wakatsvuka kudai. Hausi wemabvakure, wemabvakure ndeuyu unova hwedenga uhu uhu asi unenge wakafanana nehutsvuku uhwo zvinhu zvimwe chete asi zvazosiyana kuti iwe uri wekupi kwozoitawo pakubikirwa doro mumwe anobikirwa nezviyo iwe uri mubvakure Zvinhu zvake mwana uyu hazvifambi, zvinoramba zvakamusunga. Nhamo yaanga ainayo inoyedzera nekuti zvinhu zvatamuturika hasi zvedzinza rekwake asi zvekumusha kwake. Ngatidzidzei kupa vana zvinhu zvekumusha kwavo Kwake. Kwake kwaakabva. Wozonzi haa sekuru vangu vakazotamira eh, panhingi apa pamutoko apa ndipo vakatamira. Iwe dzinza rako rakatangira pamutoko iyi kana kuti rakatangira iyi mhosva yedu isusu masvikiro tisinofanira kuudza mwana aiwa mwanangu pana ndichiita matara newe ndichironda kudai ndaona kuti aa iwe dzinza rako harisiri muno zvinhu zvako zvaunofanira kunge uinazvo ndeizvi asi inini handibva ndati mwanangu mucheka iyo mwanangu unoda mucheka wakati hakuna mudzimu unokumirwa semombe yedongo pasi panapa Ndakagara pano ndomuudza kuti machira akati iwe mudzimu wacho kare waiudzirwa zvekuita. Waiziva nzira dzavo ai nduru rangu ndobika ndakadai micheka yangu yandaishandisa ndezvizvi matihwe angu anga ari aya makano angu anga ari aya kwete kuti ini sahwira ndini ndinoudza ndoudza mwana zvakadaro. Vana vari kupera kurasika. Vamwe vacho vari kungoti kungonzwa kuti ane mudzimu badzi. Ha saka mati sekuru ndotouya nemachira akadai ndobva ndatsvaga machira akaita sei. Unobva wasangana nasekuru vaya vakavata kudai so vanenge vamwe vacho vekuti naivo vanenge vainewo machira emudzimba ivo vari kunze. Utopedza pfuma uchihwenga. Wapedza pfuma uchihwenga zvinhu izvozvo. Mangwana Chizoenda mberi neupenyu mwanangu, hapasisina. Nhamo iya taiedzera pamusoro peimwe nhamo, asi mwana akatakura gomo rakadai remachira. Veduwe svondo rakapfuura iri ndakatambudzika iri. Machira kudai, ndoda amai vaya vaita kusunda kudai. Oh, imi. Vanga vane nhava yakakura kudai. Vakomana machira kuita gomo tumakano izvi zvese zviripo imi. Mudzimu wacho varidzi vezvinhu izvi varipi? Ane sekuru havasati vambobuda. Maane makore mangani muna ah gumi ane ah ah ah. Ndiro dzakasiyana siyana. Ngatiitei chikaranga chedu tisarasise vana. Ukaona kuti hauzvikwanisi siya rega. Tiri kurasisa vana vakasiyana siyana. Pamwe pacho munhu ari kubikirwa doro nehuku. Hakuna huku inoshandiswa pachikaranga kuti mubikire sekuru vemusha nehuku muchiti muri kubika doro. Doro racho rimwe riri kubikwa nezuva rimwe chete apa munhu ndewemuZimbabwe. Zvapera izvozvo nyama yacho kutori nevamwe vekuti vanotsvagiswa mombe yobva yanzi ngaibikwe yobva yaiswa munyu. Isu kare tinoziva kuti pane nyama inobviswa yemusumo inoiswa parutivi isinobatwa nevanhu vakachena badzi. Nedoro remisumo rinoiswa mahari idzi dziri panapa idzi rinobatwa nevanhu vakachena rinenge riri kurutivi uko. Vanhu vozomwa havo masahwira izvo hazvina basa asi misumo yedu inenge yakachengetedzeka ndoichazosumwa nemwana nhamo dzake nematambudziko yobva yanosiwa mukati memapako kana mukati pati pemuchakata. Zvino iko zvino misumo yaya yasumwa dzinza nedzinza vanhu vari kubva vapiwa doro riya kunzi imwai. Saka iwewe mudzimu wako ndiwo wakanga wataura kuti vanhu ivavo vanga vachimwisa doro iroro ndiwo wakanga wataura kuti nditine nyota here? Kana kuti mudzimu ndiwo wakati tidirirewo doro pasi tine nyota? Iwe wobva wati wapedza sahwira wobva wati haa doro ratopera handiwapedza kusuma ipai vanhu vamwe. Vanhu ndiwo mudzimu iyi. Ava vanhu havazonyimwa havo akasere musumo wako iyi. Ndinazvo. Ndizvozvo. Nyama yacho iyoyo yaunenge wanzi ndiye musumo haizonyimwi vanhu ba. Kune inopiwa vanhu voisa munyu koita yedu isu vanhu vekare haiiswi munyu inongoiswa uvhanzwa yeuvhimi yoiswa parutivi yonosiiwa mukati memapako kana pasi pemuchaka. Mhuka nemhuka dzouya dzodya ndokuwana kwaunoita zvimwe zvichidzoka. Zvino zviri kubva hanzi isai nyama yese pamoto iyi. Masahwira isai munyu mubva matodya ipapo. Doro racho ranga richisungwa ibva tiri kurasisa vana vakomana. Ngatipei vana nzira dzepasi chigare. Ngatipei vana nzira dzekuti mangwana vanopona. Uyezve mangwana vanotenda chivanhu. Uyezve mangwana vanoziva kuti chivanhu chiriko. Kana naiyo midzimu inoshora. Kana uchinge waitirwa zvinhu zvakadaro uriwo mudzimu wakagara papwere waitirwa matsvina dzakadai so haugumbuke unotsamwa. Wapedza kutsamwa waakupa homwe shamhu. Nekuti ndiyo inenge yakakutungamirira mberi pamwe chete naAsawira. Ndizvozvo. Asawira wacho wane mhute mumaziso havasi kuona vajaira kungoti ndikangodai badzi ndatoita. Pfuma yemunhu yaendera mahara hapana chaachawana chichazonzi mangwana. Hakuna munhu anonzi abika humatanda anoramba achidzungaira. Kare taiziva kuti vana vakanetseka mumusha mwana akasaroorwa mwana akasaroora vana vakashaya vana vakatadza kubata mbereko mvura ikasanaya musha ukawanda urwere musha ukanyanya kufiwa doro iro raibikwa raipudzwa zvese. Zvino mazuva ano hazvichaitiki. Vanhu vakunyanya kubatira chikaranga pamusoro kudai kuti chero ndaita vanhu vakunyanya kukoshesa makwati vachitadza kukoshesa upenyu hwemwana. Mwana ukamuitira nzira yepasichigare zvakanaka nemo nemo mangwana anouya achitenda. Ende nevari kunze nevapenyu vese vanoziva kuti aiwa zvinhu zvakanaka izvi. Hapana chikaranga chikaitwa zvakanaka vanhu vanokunongedzera kuti vakaromba upenyu hwakutambanuka kudai. Kwete kuti unopedza mwedzi mitatu gore riri kuteera gore riri kuteera upenyu hwakasungwa kudai. Uchipinda kana pane vanhu unenge uri rombe uine nhamo yekuti unoikwazisa kuti kwaziwai nhamo nekuda kwaasavira vari kutungamira zvinhu zvisina kuti kweseri. Zvingaitikepi zvinhu zvakadaro izvo? Aiwa kwete changana. Wapedza vamwe madzisahwira vari kubva vati machira angu aya haana kunyatsoita kwazvo kwazvo ba. Havachazivi kuti machira kana mukaona kuti haana kuita kwazvo anonosiiwa mudziva kana kunomiswa mumapako motsvaga matsva. Aa pisa muzukuru. Vamwe vari kupera kurwarisa vazukuru, vamwe vari kupengesa vazukuru, vamwe vari kurambanisa vazukuru mudzimba nenyaya yekupisa machira. Machira haapiswi. Kana waona kuti hauchazvidi zvechivanhu, kana waona kuti iwewe nhamo yangu yandiwandira nemachira iwayo, enda unosendeka mumapako, tsvaga sahwira anokutungamirira. Zvine magadzirwo azvinoitwa mumapako kana mumadziwa, zvine masendekerwo azvinoitwa kuitira kuti iwe mangwana zvizorodzwe zvakanaka neupenyu hwako hurambe uchienda mberi. Zvino masahwira mamwe ari kubva ati pisa, iye ari kudii kupisa hake? Ari kudii kupisa hake? Ari kuparira vamwe dambudziko. Dai mwanangu, pisa hazvina basa. Vari kukuwadzisa vanhu. Machira echikaranga haapiswe. Machira echivanhu ane mazorodzerwa aanoitwa, haaiswi pazuva, haaitwi zvipi machira echikaranga. Ndapota madzisawira, ngatiitei vana tivadzidzise nzira dzechikaranga. Vana vakutenderera musoro kudai zvekuti vakazouya pano ndikazotanga kuvatsanangura kuti haa vana vangu handizvo ba nzira yechikaranga tinofamba takadai tinopinda takadai mangwana unotungamirwa nenzira idzi mwana havana havachakwanisi kunzwisisa vakutoti ha hatichaziva izvo ungosvika panzi zvakati usvika panzi zvakati usvika panzi zvakati Chinoramba chichiita kuti vazukuru varambe vachimbeya kana nekwavanorombeswa havakuzivi inyaya dzekuti tiri kubatira pamusoro. Ndiroro changamire. Isu madzisahwira acho tiri kubatsira vanhu, tiri kubatira pamusoro. Hatisi kugona kudzura mudzi wenyaya pasi apa. Kutemera muti padenga. Ukautemera padenga pasi apa pakangopfuura nemvura. Makaserwa dzarubona dzakawanda. Ngatiitire kana kuri kubatsira vana vacho ngativabatsire nemwoyo unoda asina gwati naanaro ngativabatsire nemwoyo unoda mangwana akayambuka irombe remusha mako hakuna musha usina rombe musha nemusha une marombe anongouya achidzungaira akwazowa isekuru chero ungomuona ari mupenyu kudai zvinhu zvake zvichifamba zvakangonaka zvakadaro hakuna musha usina gonzo Zvakanaka zvakadaro, ngatiregei kurasisa vazukuru. Vazukuru ngavapinzwe munzira yechigwara nekuti mazuva ano vazukuru vakuda kunyanya kurerekera kuchivanhu. Nevari kunamata vacho vakudawo chivanhu ichocho. Zvino tikabva tauya tobva tavapinza musango kamwe chete, vana havachazivi kuti vonanga papi, vochiita sei, vakuchidzungaira, vakupoterera. Nevamwewo vari kungobikwa zvisina nemusoro wese. Hapana chaitwa ichocho kana chinenge chazivikanwa ndechipi, hapana. Ari kuita neari kuitirwa hapana vakafanana ari kuita wacho neari kuitirwa vazukuru vese saka tipei vana nzira yakanaka mangwana tirege kushorwa tiri kutukwa takawanda muzimbabwe kubatanidzirwa nemunhu anenge vanenge vaita zvinhu zvavo nonzi tese ipapo n'anga idzi ndozvadzinoita eh. aa Takasiyana nzira nenzira ngaive negwara. Masahwira ngatidzidzisei vana zvinhu zvakanaka zvinokomborera zvinoenda mberi. Chero idzo mbiri dzedu dzinoenda mberi. Tikaramba tichivadzidzisa zvinhu zvakanaka, tichivaitira zvinhu zvedu zvepasi chigare chaipo, hakuna chinovapotsa. Kana zvinonzi zvinonetsa, munoziva here kuti nzira dzepasi chigare kana mushonga chaiwo unotadza unogona kutadza kuti tinogona kutadza kutopa munhu mushonga kuti ha iwe mushonga hatikubiba Itirwa chikaranga chako badzi ndo mushonga wako. Uchiona munhu achiuya achipfuma apa asina kupiwa mushonga. Saka chikaranga chine huremu hwacho pasina kana midzi. Midzi tinayo asi dzinza nedzinza rine zvaro. Uyezve kune mamwe madzinza asingashandisi mushonga. Zvese izvo ngatizviise. Ukapa rudzi rwemunhu asingashandisi mushonga mumwe zvinosvika muchinjira mberi nekuti madzinza nemadzinza akasiyana siyana iwe uchipa mushonga tanga watarisa dzinza iro kuti dzinza iri rakamira sei eh. tozokumburira vanhu asi nyaya yangu hombe yanga iri iwe yanga iri iwe ndoyanga yakandikoshera nenyaya yekuponda vanhu hmm. vanhu vari kungoponda vanhu kunge vari kubata huku so vachiuraya so hakuna ngozi inonzi inorwa pasi pano ngozi nengozi inodzoka yadzoka iwe akuparira mhuri musha ngozi inoda kuripwa mushonga wengozi inoripwa musanyepirwe nesu masvikiro kuti aiwa ngozi ndoipedza hakuna ngozi inopera mushonga wengozi kuiripa kuna ngozi inopera pasi pano mushonga wengozi kuinini kuiripa kana wairipa toziva kuti ngozi yapera zvapera vanhu ngavasangouraya vanhu pese pese nyange ukatsamwa zvinengei Ropa harina kunaka kudeura mukati memoyo. Chero nevadzimu wako chaivo zvinhu hazvi kufambiri zvakanaka. Uyezve unenge waachikara mukati medzimba. Zvinenge zvisina kuita zvakanaka. Badzi ndiwo anga ari mashoko. Chakadii? Vamwe vazukuru vabva vati inini machira aya ndakaatenga ndakaita zvekurotswa kuhope. Ndakanzi tenga machira akati akati akati. Pakamirawo sei ipapo? Kana iwe waita zvekurota kuhope zvinenge zvisina kuipa asi uchaputira nekwaasavira basi. Oh, eh. Kana warota kuhope iwe unotanga waputira nekwaasavira. Waputira nekwaasavira asavira ndine makupa angu andakasangana nawo heya ayo toda kuona vanokurotesa. Toda kuona vanodini vanokurotesa machira nekuti kune imwe nzira inouya sekunge chivanhu ichirotesa machira echivanhu asi zvisiri izvo ukanga wapotera iri kwawasavi ndopatinosvikotokonya chakurotesa machira eh. wozonotsvaga uchiziva kuti chandirotesa machira haikona kuti wangorota machira Wakutomhanya kunotsvaga machira. Ehe, nyaya yakutondibvunza iyi. Kune mumwe anongoti atorota, apedza obva atonotsvaga machira nawo kumba kwake atogara atosendeka. Nhava yatozara. Eh. Nyama yatozara atova nemachira kumba. Mumwe unomubvunza machira ako here vakamarota? Vakakumbirirwa nani? Handega. Eh. Kune munhu anozvikumbirira machira ega ega ati ari kunoputira nekwaasavira. Asavira osvitsa zvichemo. Wopfekedzwa. Zvino ndakakumbirira ndega. Mumwe ndiye kungoti haatozivi kukumbirira kwacho, kungonotsvaga machira kunge nhumbi dzekupfeka. Akanda haana munhu, haana huyerwa. Kana munhu akada kumacharika haana chaanoita munhu iyeye, nekuti haana muridzi. Ichokwadi. Nyange munhu akarotiswa machira, potera nekwaasaveri. Ini ukasvika kwandiri ndobva ndatokuudza kuti aa, aiwa, pakanaka. Machira vanhu vanorotiswa nemidzimu yavo kana nei, ikai tione chakurotesa chacho. Toonana ipapo chakurotesa wozo unenge wane nzira. Munoziva kuti munhu ukafamba nenzira yava kuziva kuti aa, zvechokwadi chiri kwandiri ndichichi. Kana ukazonzi nemudzimu wako iwe tsvaga zvakati, unenge wakuziva. Kana ukafamba kwaasahwira kwekuti unosvika uchivharwa maziso kudai, wakuitiswa zvese zvese, mudzimu unenge uri pauri unoramba, haukutenderi kungopotera kwese kwese. Unenge wakukuudza kuti aiwa kwete. Pamwe pacho unokurotesa, pamwe unotobuda uchitaura kuti a, mwanangu, nzira yakuda kufamba nayo kwavakuda kuenda, aiwa kwete, handizvo, nzira yanida kuti ufambe nayo ndeiyi. Ndo chakanakira kunge munhu ari kupotedzwa nechigere mumusha. Uyezvo vamwe vanenge vaine mudzimu mumusha mavo, tambirai midzimu iyoyo, asi mutambire midzimu yamunoziva. Ndizvozvo. Hatikurambidzei kutambira mudzimu, asi kana maziva kuti chokwadi mudzimu ndiwe mumusha, aiwa, tungamizanai navo. Dzimweni dzenguva munozopotera nekwaasavera, asi zvinhu zvizhinji mune muchipota muchidana mudzimu wenyu wemumusha, uchikurondedzerai apa nepapa, apa nepapa. Paunenge wazotadzawo ndopaunozoti a, chipoterei kwaasavira, savira vanondigonerawo apa. Manje vamwe vanhu vanenge vainawo mudzimu mumusha chaiyo yemachokwadi chaiyo, vanobva vati gamwa, hatidi, zvabva zvazodai. Asi muri kuzviomeserai imi, kati muri kuomesera munhu akagarwa nemidzimu iyoyo, nekuti midzimu inenge ichida kutekaidza basa rayo. Asi kwaasavira kunoendwa. Asi nyaya yangu iri kungodzokera pana asavira ipapa, kuti madzisavira acho hatisi kuzogona kubata basa iri nemazvo. Vamwe vanhu vanonyepera kusvikirwa vari kudzimba dzavo, vasvika pano ina handivape fodya yandiri kusvuta iyi, nekuti mumwe munhu anozoti a, ndazotadza kusvikirwa kwasekuru nekuti ndandapiwa fodya yavo. Aiwa, ini yangu ndichisvutira svuta yako ndawabva nayo. Mudzimu unobva abva nguva dzegumi mangwanani kusvika manheru kudai, mudzimu hauyi. Asi kumba uri kunzi uri kubuda mazuva ese, iwe chisvikirwa kaiwe hapana. Varume vakuru vakachena ndebvu kudai vanechembere vachiumbira mudzimu, "Ah, tete matouya, bvai matouya imimi izvezvi izvi matosvika paasavira." Mudzimu haungauyi. Uya kaiwe shamwari, tionane muno. Kusvikirwa kuya kwapera, tomboti pamwe ndinhasi, toti mangwana, toti mangwana acho, toti mangwana acho, totoona kuti ezvo chaisvika chiya takuda kuita chekuchimbunyikidza manje kuti tione kuti mudzimu kana kuti chii. Sei chaakutya kusvika pana asavira? Kana uri mudzimu chaiwo unoti gogogoika asavira, ndasvikawo, ndini ningi, nzira yangu ndeiyi. Handizvo asavira, ndichionawo kuti nekuti ndine mubvunzo yangu. Pane munhu anosvikirwa yatoziva kuti ii munhu anosvikirwa chaiwo anoidaira, asi ngasvikirwe ane mazwi aya achandidaira, ane aya achandidaira, ndikamubvunza chaachandidaira ichi. Ndomabatira andinoita vanhu vane zvikwambo, vane ngozi, vachiita vane mudzimu, nevane midzimu yekunyepera iya, vanoita vange vakasvikirwa ivo vasina. Ndomabatira andinozviita izvo. Handitika, aiwa, zviri munzeve changamire, vazvinzwa vazukuru. Tinotenda. Unotendwa dai ndatendwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.